tione topic. Topic yako inofadza isha man. Noza pane situation yekuti people are getting married for wrong reasons. You are right, 100% correct. My point andakuzwa wangu ndazotanga ngu live yako a little bit later than ndataura 7 good ones. Yeah, so pamwe ndichazodzokera hangu nombotaura zvangu ino mafungiro angu. Maybe you have already mentioned them anyway. Pane akati pane vamwe vanhu vanororerwa nyaya dze-age wise. Ndazonzwa nyaya ye-age wamboitaura futi. Kuti munhu anenge akuona kuti pandamira pasendama. Unoziva pandamira hapana kumira musha. Especially vasikana. Kuvakomana we have a chance. We have an opportunity to go back kuma 20s, kuma 23 uchidakutsvaga kurora you can still find. But musikana ukamona asvika pa 30. I'm not saying that wakurisa, but I'm just saying according to our culture. One of the things that I blame Tuka, Zimbabwean culture. Zimbabwean culture, it's so fucked up in the sense that kanganisa vanhu mafungiro avo straight up, right? Vasikana akakura akasvika kuma 30 culturally munhu wese wangosangana naye wakarorwa wasotororwa ukurorwa rini like to them vanofunga kuti it's supposed to be, you are supposed to be married, it's a must. What or not, at that age unofanira kunga watochata. Exactly. Kana pana mwana ndo zati andidi kurorwa. Then and you cannot say it in front of mwana kuti andidi kurorwa nza ane chwano. You get what I mean? Baba. Saka then izo zvinokanganisa mafungiro hanzvadzi dzedu. You get what I mean? Inofunganisa mafungiro hanzvadzi dzedu zvokuti iye anenge autakadana nemukomana 2 years 3 years anofunga kuti yadanotambisa anofunga kuti asida kundiroora. But in the sense that at the same time pane vamwe vanhu vekuti uchidanana nemusikana kudaro kusaroora doesn't necessarily mean kuti haumude munhu. It just means that you are just not ready to be somebody's husband. Saka uengeja munhu 3 years wakamuengeja uchida usati waready. Chinzonze pari tricky pakuti iwewe musikana wachona uchidana nemukomana wako. One thing that is very important in a relationship is communication. Ziva munhu wako uri kudanana naye. Iwe hapana kuti mukomana ari kukuhurira muri mukomana nemusikana ari kukuhurira azokudhumanisa ka 7 ka 8. Achingoti andokuda. Wozoti ari kati ovandoti ndada kukurora kuti hanga achindiro. Somwati kana ikudhumanisa uri mukomana nemusikana chichazoita kuti aregedze kukuhurira wa mukadzi wake chi. Especially wadoluza malooks wambodini wasakadziwa andohura moshi. Exactly. Anenge atone experience yekukunyengetedza. And anenge autoziva kuti akabata was bad. But vasikana sometimes they just give in. Nyangwa ahurirwa, especially kana vambodana naye kana 2 years. Ohurirwa kuti manje ndosiya 2 years relationship yangu ndonotsvaga kumwe. Ndozvinoita kuti vazororwa nevanhu vari wrong futi. Wazona? Vasikana vanozviziva. Vasikana vanozviti within a week ndoenda kutoziva ndokuroora or not. Exactly. Within a week ndochitoziva kuti uri mukadzi wandoroora kana not. Zvimwe tosara toita zveduka. Within a week, ukana murume anoti ndisandanyava sure anonyeba. Within a week tikataura within a week ndotoziva kuti uri mukadzi wangu kana kuti hausi. Anenge achitoziziva, anenge atozviziva kudhara dhara. Kana ivo vasikana vachona futi. One of the things that vasikana manje, vasikana pane vanhu vanorohwa nenonzi midlife crisis ka. Vasikana. Midlife crisis kick in earlier than us. Vakomana isusu kaunozotanga kupanika kuma 35. Nokatanga kuvhunduka kuti shit. Andisanda nedeni kai. Chemberera kupini. You know all this kind of stuff, right? But vasikana they start panicking paanosvika kuma 25. Tanga kupanika kuti chiona munhu anondorora ini. Chizoita sisi. You get what I mean? Chemberi kana ari munhu ane basa rake. Anofunga should I buy a house? Kundikatenga imba ndiri 1, kundikazororwa nemumwe munhu atina. And should I pay all this? Ndikazororwa nemumwe munhu oda kutora zvinhu zvangu. You know all those kind of stuff. And idzodzo dzimba dzinoatadzisa kurorwa manje because dzimwe squad dzinotya manje dzechirume kuti homana ndororwa nemunhu anemba yake ndodzingwa umo ndodzibuda. And evo achidzinga zveshuwa. Anokudzinga, you're right. Anokudzinga. Chingofarisa udzinga. Anokuhurira gokuza kuti apa mba ndepangu panapa. Kapasina kudaro any silly mistake anogona kungosvika achikutaura kuti achamwari ndafunga kuti umbobuda.
apa unozamanje ka ndiyangobata patopic yekuita emamuvhini iyo topic yamamuvhini yakapenga kaiyo unoziva iyeyo kuti aswange kudiaspora kwanosiyana kuno kwakasiyana nekuzimba hamunotsvaga mese moroja kwabhobhoko mese musina chii iyo livhini kai ine challenge manje challenge palivhini manje ndekuti chii iwewe wangochiroja kwako wangochiziroja uchigara kwako wangochigarira chimoko chine kwacho kwechechizigara tozaisisana boys hatikonzete zvakawanda boys unotenga ako masini ako aunoziva ukatenga bhedha wakatenga tv yako zitv rako zibhambamba bhedha wacho kana uchitotenga ka uri kupractisa stonyen ndokuti panoroveka stonyen rapa exactly yeah uchitotenga uchizoti kana ukauya nemamwe mastonyen mamwe aya mahq mahigh quality ayo ngozoti aikapinda makadai hamune muri bo uruke saka iwobva wasangana nechimwe chimama chine zvinhu zvacho because ana moms vanenge vaine tunhu twako kubvira kupreti inenge yakafanana nekapi yacho zvizoburitira kuspoon waiziva saka iwobva wanzi maya yachi let's live in kana diaspora ka it's cheaper ka because parent mune mubatana right but manje what happens manje ndekuti isusu boys waita movini mamoko ane style kuzoti mai ndandirari pambedha wakamborarirwa vanhu hope ndorara chi pambedha wangu right anongobva saka mbedha wangu ndodiko atinorara chi moms mbedha wacho movie woiswa muspare bedroom unonzi spare bedroom totenga munyowano kugarisa munomo ukaiswa muspare bedroom watosevheka pamune muchiroja one room wobva wanzi amazi mbedha ngatitengese uri kufinishing space wobva zvechiwa akutorasa hakuuk vanorasa wobva watorasa kana wobva wadhonera handiti iwo wakupinda mudheni mema wakugara mudheni mema mwe wobva wangochinja tv because yako inge iri hombe wachinja zitv wobva wati zitv rako riadzi neplaystation ndasara boys waya neplaystation yako apa wakapaka zimota rako zibango panze apa every day uchingoti maimpanhacho ngotina muzimota kamaimpana anobva ati anotofarira yako iyo uchibva wapa zvichii iwe uchingotenga chikafu iyechi wobva wata take over rent handi ndiwababamba but stop staira yese iri mudheni yese ndeyamoms maprets mapoto zvese bhedha chachokurara chako itv nechi neplaystation pamwe wakazofarisa ukazotenga chi sound system handi ndotenga zvinhu zvawina nemoti iwo boita take over rent boita take over food because mukuchengetana kandohwachandizwaizi saka iwo boita take over womasini esaya iye akusara ine mari iyakusenza iye akutanga manje ukaupgrade muteni handiti akuti unoziva stove kana kuti kuti mastove angu anga arimo muapartment handizira anotoda stove little bit bigger stove handiti wazona ukana hakutenga chii kana stable kana zihombe kana chichi muteni makuonekera zonomepindana pachinonochaya manje pachinonochayo wahura kusaidi kana wabatadza wabata kana kuti akuitira chihure iye wauda kupropota wobva wanzi ashanga pamuno mudemangu buda ene iwe unoita zozizvoni pamuno unobuda usina varume vazhinji vanobuda mubanongobuda nebhegi zvatiri kutaura ukasabuda nechiplaystation chako nechikombyuta chaungoinacho netv pamwe wakapinda nayo ka trust me chaungochitisa malive chifoni ipad chaungochitisa malive ndo chaunobuda nacho ichocho topinda muchimota chako unogara muchimota ivovo waiziva unogara muchimota ivovo avanga vozonzi ani musoro uri kuona nguva yese blazi hanana chainacho hechichichi apa mari yakaperera kurenti yakaperera kurenti nemawivhi waitenga mawivhi uchidini uchitenga mawivhi paipai uchifadza bhebi waiziva unenge uchifadza bhebi but chimoko chaiti chaita musoro namazuru hanzi saka boys kamuchizviziva within a week kuti hamusi kuroora munhu why do you bother unoziva chi kune varume vari honest inini kana kuri kuti ndazvinotisa zvangu ndokuudza but vamwe varume havasi honest vozvaudaro vasitonyeni plus varume tine system yekuti hatirase dhimba yatakabata ka tisati tabata njiva tine takabata dhimba iyi just in case zvinhu zvikaipa lese ndazotyoka makumbo esaya ndikadi ndokuroora zvokuzokura asi wanga usiri first choice ndakuda kutochengetwa newe varume havarasi no ipapo you are very correct because kana usiterecedza kuti pana vamwe varume wekuti ka he's just being with a person because he has nowhere to go like haana inonzi anenge achida stonyeni yekungoti it's just a phone call away or it's just a text message away haatombohasira wazona that's why he will stick around for long kugara tisingarove handinambozvidza ti punishment yakana uri murume ugara usina mukadzi so it's painful ugara usina mukadzi kuti 6 months 7 months usina mukadzi waunongopota uchingo aunopedzora ndongotsvakawo umwewo kuti
but kune varume vane senso zvavasingadi kutambisa vana vevanhu. Vamwe vachadi kutambisa. Kana wakazvara mwana musikana ka unotanga kuimagina wako mwana musikana akunzarwa kuti Mwari ndiregerere mira nitsvake munhu ari right. But ivo vakadzi vacho vanongouya vega. Ukapinda une bango zvezvizvi vanongouya achikuhenda tonyeni yacho pasi usina kumboikumbira. Zvandiri kutaura kuti iye ndikutaura kuti midlife crisis kwasikana inokika in early. Vasikana ka kana muriteredza, let me give you an example. Vasikana kana achiri musikana ka like life of a girl I always consider it like a life rakaita rose, ruva riye rose rere. You know what I mean? Oka rose kana ridiki ka let's say richiri diki risati ratanga kubloma so. Everybody will look at it and rose guy. Azon achipfuura then rova ratanga kuda kubloma. Rose kana kutobloma ke parichablumira. Penga. Everybody has to stop by and is tempted to pluck. You know what I mean? Everybody is tempted. And then no matter how many times you water it a day, it will wilt. You know what I mean? No matter what you know, that rose is going to wilt because its time is up. No life in scanner. So what happens is you've got a nice body. Manya kujim. Ukana kutanga nzi you've got a nice body. Varukura kuti magara wako akura. Exactly. A year later, wadu asijafu, wadu lose a shape. Usually, look, you've got a nice body. Shimanya kujim. Keep that body. You maintain iri papo pa hands nice body papo. You maintain. Boss kanza wazo mboti zi nice body yes ngajata. Ya tata muka zvino yana ma stretch mark zvino yango kuzoluza weight yacho naye inenge yoitika kushure uko. Angatoma one. Saka urikona manje pamsikanaka. Ukona manje msikanaka. If she cannot time herself and make use of her time when she's still shining and then it will be too late. Urikona pama 20 22 baba ndo panofanwa kutobvuta murume womuti ring womumanikidza kurorobha kuti lock him up. Exactly. If Papa, that's when she has to use her mind. She has to think first. She still have the ball in her hands to decide go to Komana is he worth my time? Is he worth? So no, that's going to you get what I mean? Right now, Shamari, Mupe ultimatum, Shamar can also by November. I'm out of this place. Put pressure on him. Zago, I can't decide. Anokuisaka zvavana munhu ari mushopu ndikanzi lai malolipopa ndouya nokudheni titsvake ndinoadyira mushopu imo mosvika apera ndonotora vanotochiona. So you see vasikana they will run out of time. There's a certain period yekuti kana musikana ari kuma let's say ari kuma 20, let's say starting from 17 18 legal age 18 haroveke stonyeni zvekumhanya anenge achitoomera achiomera. The older she becomes the less the loose she becomes too. Achaomere nestonyen because akona kuti panapa vakuya vachibvunza vashoma. Waibata. Vashoma 40 manje pa crisis ye 40 yekuti akuivhima nema yakaita senge clock so. Panenge kuti 41 divorce manje newanga akachengeta wachona. Oivhima manje adzoka oita senge 18 ava kuitsva nyangwe akangoya nemanyatera unoipiwa. Exactly my point, but it's not their fault. Which is wrong. It's their fault. Don't get me wrong. I'm not trying to diss you or look down upon you, but it's a fact. It's a fact. Pongori 22, 23. Why is that good? Was Manya? Why don't I choose a partner? Exactly. But 32. I'm not saying they become promiscuous. I'm just saying their reasoning capacity changes. Compared to Zangari 27, she can understand. She have feelings too. She's not that hard. You get what I mean? She becomes vulnerable. If I'm to say, she becomes vulnerable because Hansi, it's a lie, not true. The older, the more conservative. Mukazi anongoita conservative between the age of 30 to 40 angachirona. Kana makuma 41 just conservative. Kwakutoa kutoshaya maoption acho mamwe anenge achiuya anenge achidonyadzisa kuti baba vakandikwanirira. Baba boss vanokunyenga wakuma 41 42 ka ma 35 year olds and unonyadza zati kutamba kuna na US ndeshamwari dzangu dzedu ndo dzakana kuna na England uno vari 42 years old varidana nema 34 year old anogara adokudza pachena kuti andikurori ndezvokurova nasitonyeni.
and iwewe you just settle for that. Exactly. And this kuzokuroora. Chimiraunzo vakasvika kuma 30 32 ka they become conservative because vari kuti ndautsvaka mukomana anondiroora anoshaika pa 32 33 34 kusvika pa 40 watomushaya ari kuda zvekuroora because ione mwana kupi pamwe tongotoka listen unoziva nemakeye vachivashaiwa because panenge pane reference unenge uchitozikanwa kuti aidanana naDob apa una Dob akaenda una Jabu apa una Jabu akaenda una Tilden akabva una Tilden anobva enda pano kana uchida kuroorwa uri musikana guys makanditeerera usikana kana uda kuroorwa kana uri kuScotland uri kuma 32 are-ready kuroorwa tama unogara Southampton cheka vanhu vese vakamuvha macities munodirwa jecha nehistory yenyu inokudirirai majecha history kuna vamwe vakomana munoda navo kuti mukomana akaudza ndiye aibayapo vanokunyebera kudira jecha ti achiure chine AIDS chine AIDS zvadopera ndamwe town uko ndaona even kuOxford ende basa rikakutsenza mwari vanenge vachitega nditsenze munhu handikudi kumasangoko ndokune mukomana akado asingatanga researcher was right now one other thing futi chinoitika futi kandi ndechekuti iyoka inotambika ndekuti pana mwasikana kuti she conserve herself kuti ina want get married ndozoita vana ndozoita sei handiti obva adarika ma 32 ari kungotsvaga ari kungonyeperwa ari kunzi zvinoita gore rino harinouya kutoramba atambisirwa nguva ozohurirwa kana prophet vachiti gore rino itinei vanosvika 36 38 uko manje chifunga manje une 38 years uchawana ani mukomana asina history uchawana akaroora ka 3 ukamwana mukomana asina kana mwana asina mbira aroora agarike naye angari kujeri ndokangatori asingaoneke wazvona at least mukomana akasvika 30 35 36 asina mbira aroora asina mwana pesi wangu something is very wrong very wrong ndakavabudza panapa vakandiitira naro kwana mukomana anosvika 35 nemwandira akaita vakadzika kwana mukomana anosvika 35 asina mboroora agoti 36 37 asina mboroora try yako mugarisani hagarike naye isaidza anodoriya OCD yekuti ukangosvibisa sofa anoti out of my house kashoma exactly saka unoziva vasikana they become vulnerable saka vanozona manje akayambutswa kasvika bcause kuyambutswa kaunenge waperekedzwa pese pa 32 34 35 pa 38 apo panic mode manje because mufesi panoti 38 anouya unotora ka 27 year old mufesi ane 38 ari kunoroora 27 year old exactly kana ka 17 year old anogona kupinda achikwana but ivo vakomana vachona manje ka pavanozoti 54 manje akakanenge kachiti 44 kotanga kuhura manje ivo varohwana nadiabetes vadi hadzichamiri vachiti 54 saka pavanozoti 54 years chihuro chinenge chiri mumba imomo pakaipa because zvinotenderera futi inogona kuita getaway kuti handakaroora 10 years yanga but worega look after your body paunoti 50 yomira once a month apa mwana wavanhu ndo panenge ari papeak achiti 40 my way iyo manje inotoitika manje yokuti ndingauraya nhingi madhara mudzimba umu anenge asafaya because hazvichaiti zvatoramba apa manje mukadzi she will be sexually active because she's way younger than you saka anenge achitoona vachitamba nema 35 year old mabenten aya aripo ma 35 year old haasi kuroora aiwa 35 kana achikuroora mareasons andataura financial kana kuti paperwork shamwari ukaona benten achikudaka uri kuuk uri kudiaspora uri kuzimbabwe isedza uri pokelo ane cash kana kuti uri nhingi nesi ane bepa kana kuti une British wakamuudza wega ndiwo wakazvinyengesa wakamuudza ti ukandida ndokuunza zvavanoita vanomhanya vavati kure vasikana vati kure ava zvavanoita because they have everything she has papers more or less akatoenda kuchikora and she has a good job zekuti kadzi mota anenge achifamba naro kana ukapinda mudheni inenge iri yake haroje iwo unenge chingonzi movie manje marange rover anotengwa nezvikwereti vanenge ane cash akatenga cash anenge ane cash apa uchipinda mudheni macho anenge bese pauchisira mudheni yachienda kubasa anenge achikusira kuti hamazichi mari yegasi kana wazoda gasi mari yechichi iwo ndopaunosara uchihura manje kabendeni kuti handambodhirevha ndikaenda kumashops kanorova weage yako manje
Exactly. Apa unongasiwa credit card gariti. Wangofunga kuti abhutu ndaifarira ngodi ngonosumudza bhutu cheni. Waize. Unosumudza bhutu ona munhu akapfeka zvima latest. Exactly. Iwo apa uri kunakirwa. Apa bank tena akana basa, anokona basa rakana brand zvake. But arutodi atoshamura achishandisa chi mari but ari kurova and Ben 10 anenge achirova achilasta ka Ben 10 anorova bhozi ichiri kumira zveshuwa ikangoti 20 minutes yadomira futi dzana papapana idzi dzinoda 35 minutes 1 hour kuti umbodongeza nemvura inotonda kuti igomira futi Ben 10 inenge ichiri kuita senge vibrator kungoswichaona izo zvana moms vonza ma-statement adzo moms vomba moms anoti I don't need anything from a man, I just want somebody to make me happy. The statement, you won't buy me anything. In I'll take care of you as long as you won't those are so I don't need anything from a man. What do you mean you don't need anything from a man? You need satisfaction, you need love. I don't but if I were kuma 40 babo, kuma 39. Kuna munhu anouya genuinely achida kuvarora. But nokuti vakatsotsowa too much kuma 33 my way. Vanogona munhu wese sengetsotsi. Munhu wese sengetsotsi. Try kuroora ukaona kune vamwe vanorooreka chako vanoti mukadzi dzakanaka vakusava neexperience paye ndine 26 years toza ndakaitwa napeter paye ndine 30 years statement ndo randakaudzwa naningi paya wazvona saka vanenge zvinenge zvakuafecta kuti judgment yavo koiko kupusa kwavo kuda kubvunza vamwe maopinion naimwe zvekuti kuti anoda kuti uri kubvunza munhu ari kutota jealous ari kuda kuti atotemwa bona iwe kuzati ukana todero ihure baba ninge vakandidero baba ninge vakadero iwe ndikagara kune mukadzi wokumba kwedu akambogara 6 years achigara nomunhu akandiba maiwe usati wopaintwa hanzi uyo anditore but munhu ari kukudza kuti hatori hana murume saka akatora chii haana chainacho but it's just funny kubvunza munhu ane iwo kubvunza munhu asina kuroorwa what to do with your husband. Yeah, exactly. Even akaroorwa wacho. Exactly. Saka hazina mafungwenya. Mafungwenya ari kubvunza what's the solution? Solution ndeyekudai vasikana. Let me tell you, ndakagara ndichikudza solution iyi. Gezai vasikana. Gezai munyatso look after yourself. Build your own confidence. Kana waka even usina kuroorwa. Apa ndiri kupa solution kune vaya vasvika 38 vacho ivavo. 38, 39, 40. But chiregai kuda kuita ma-restrictions ekuisa senge mune 15 years. You don't have time. Budira munhu wako pachena shamwari, I'm 37. Ndinoda kuita mwana within 2 years. Andinozozvara ndane 42. Muudze chokwadi azviziye. Yoti I've got ndopanozosvika 44 years. Kuti uti ndichazvara 44 years ndichita mwana wakazozvara asina buda pachena budza munhu shamwari. You need to roora me in a hurry because look at my age now. Ipa pano kunyebera age. Une makore mangani? Nde 34. Achinyeba. Mukomana uita bhaya yake temba. Muso wedding. Unoona pabese tiwe because 43. 43. It's rude to ask a girl's age. It's not rude. Age is not rude. Murume anokubvunza age. Anokubvunza kuti une vana vangani. Anokubvunza murume ari serious. Ndokana ndichivabvunza. Murume anokubvunza age haasi rude. Taura zvako. Because tichiuya kwamuri we've got an age musoro ndinayo. Right now ndinoziya age yandiri kutsvaka. Ndinoziya. Saka ndikakubvunza ndikaona usiri pamabrackets weyo. Ndinotsvakawo mamwe ma-options okuzoedha kuti all right, I'll overlook that. But unoenda here kuchechi? No. Unomwadoro zvakati ndongorova kana 5 makreti per week. Icho chiri chidhakwa. Ndotanga kuweya kuti oti zvekukura kundikunda, oti zvekuti doro, oti kurova mai. Saka mai vavo ino munhu akandijarira ndorova chero murume ndiyana ndakambomukwatura mbama. Chechiweya ndigorohwa futi. Oti saka Stonian ndokuita once a month because ndoshanda kaini. Zvinoita kuti vanhu vasingashandi marovha zvezvo. Ndoti saka munosara morova naStonian tatopedza neti dzechirume. Let me tell you girls, vanhukadzi, let me tell you, musanyeberwa nevarume kuti havaziye. Within a week we know. Sometimes per date ipo paya patinotaura over the phone. That's why ndikuudza kuti ukaona mukomana ari in a hurry to meet you, let's do this.
usamur my way uri kuita mistake quick do but do sarara naye rega kumpasonya but murega uye muite date. The longer you speak, the quicker he makes his decision. Sometimes unoviga dzimwe information samurume anoti rega ndingorova stonya ndakamirira information yacho pandichazoipiwa wobvunza upindure mubvunze even status munhu anokubvunza status yako une HIV here kana kuti hauna iwoti handisati ndanotestwa kana kuti handichanotestiwa. Munhu anenge achiziva achinotaura kuti uyu handidi kumurowa kana une status haadi kukuwesera time yako kana iye pamwe ane chirwere kana kuti haana kana kuti iwe ndione chirwere anotogara atokueliminata kana asingade izvozvo. Zvine miwo hide information 4 years later pane kamwe kanyaya kandaida kukuudza kakaitika 10 years ago but ndaichichazokuudza wondiroora ndobori this big one zinyaya munobva ati tsveverere hauchamuoni. Murume yari cruel. You are cruel. Budira munhu pachena. Unozati kana uchitengesa motikari yakafa kana mobile phone budza munhu kuti shamwari ndiri kutengesa mobile phone iyi but ine crack kuback, take it or leave it. Zvokuda kuiviga izvoti uchingotengesa wakafa uchimuradza side phone yako oda kuda kuti no phone iyi uchitengesa kuti phone iyi paano rediscovers crack iroro iye abhadhara half anengoda mari yake back ndiipe mari yangu back. No, those I know solution what I think is people should just speak. Communication is very important. Because one zvorutaura zvekuti vanhu havadi kubudirana pachena. Kana usingagona kukwira gara wataura kuti shamwari rinozako ina hangu handinoda kushorana sendiri kukuudzawo ndakamboona mborombe upfuura dzako. But hazvinoti handikudi ndiri kuiparira hangu but pane ndakamboona hombe. Manje anenge achitoti asikana esa pana musikana anokwanisa kuudza munhu kuti shamwari mvura yako idiki. Anenge achiti ihombe iwo kunyepa kwega kana vakufoti zvanokudza kana vakufoti but asi wese munhu anoda kuudziwa izvozvo vamwe unovadhameja kana vasina confidence. Kunomwe munhu kuti unomuudza ziguruguru rendakona rakadai iye obva adongopera simba ipapo. Imwe information ngaivigwewo hayo, imwe information iri personally koenda kundoramba imwe information unodziya miri munhu anekadora anotozviziva ati anekadora information yaunofanga kutaura unoziva information yaunofanga kutaura ndeipi. Kana wakamboita mistake in life ngaitaurwe information iyoyo because it's very very likely kuti pane umwe munhu akakuvenga achakuita jealous achada kukwenyera kuti unoziva kuti mukadzi waruda naye uyu akambourira murume. Saka wakana wagara wamuudza kuti iwe ndakamboita mistake sha I will never do that ndakamborara nomwe murume ndine murume wangu and that mistake is haunting me for wakambona zvinonakidza varume vari married vanoziva kuita chihure anoudza mukadzi wako kuti girlfriend handine mukadzi kumba dzimwe shasha dzouya dzokuona muri mese dzouya dzichida kuzivisa iwe unoziva kuti murume iyi womanizer ane mukadzi apa small zvinenge adokudzwa kudhara ndovaya masmall zamunongona achisekera it's okay iwe takudza ane mukadzi iwe musiye mozotora maakuvarova muchivakurura mastreet unomukura idzo dzasmall zamunorova mastreet kusouth africa dzinotoziva already dzinotozviziva kuti dzakadanana dzichitoziva kuti muriko anenge achitozviziva mukadzi womunhu muchirova muri kungozvifumura dzimwe dzacho dziri pakona dzakutoziva kuti we need to be careful because dzinenge siri one ka icho chokwadi ichocho takawandirwa ipopo tori right because murume kana achikupfimba anotori nevamwe 3 either vari kumupfimba o vari kushowa interest ivo vasikana vachina havateereri vakaudzwa navakuru kudzanzi rume risinganyepa rirore munhu wese anotongonyepawo anotonyepawo zvinongoenderana nekuti zvari kunyepa zvine musoro here wazvona vamwe most guys they come up with lies they come nekadora kozvakachemedzawo one hanzi tiara ati zvidora anozvidawo tiara anonyeba anoda mahombe oyo tiara ndingoti dora unoziva dora rinongonaka kana usada kusangana nehombe ndicho chokwadi kana wakangodzigara kana uri kumaterezi emadora ukoko ndovana kuti hadora ndiri ukazopinda kumigwara hudi kunzwa panopfuura dora bozika panoti dora ka pobva vaita nemapremature ejaculation vaiva vekuti ichingopinda kungonzwa mudziya chete chete atotumi ivo vanhu ivava wedora ari nani wedora ari nani pananoita pre dora ari nani akuita dora rinoramba rakadaika kuri nani pane kuti unongoti yadona magetsi anodhiguka
kana iye tomboti sanike vema early marriages kana zviya vanombochovhwa kudana nemukwana wabva 20 kusvika pa30 oregedza kuroorwa pa20 kusvika pa30 anombohura aingokwira nemukomana wake 1 year komana wake 1 year aingoita iyoyo yekungoguma dai atotunda iye musikana wachona because she doesn't know anything aingofunga ndokukwirana kwacho right ndobva azosangana naBlaz vane mugwara Blaz vanorova ma-LP malong play seri neseri ozofunga manje kuti shit ndakatambisirwa nguva yangu naBlagiba va10 years dese dzozoni iwo ozodzokera futi kune umwe anoita kashort shit kanonzi vanobika manoodles mumicrowave aya 2 minutes atoibva wazoni ndo vane mari manje ivavo ivavo ndo vane mari manje ya ndo vane mari ndo vane mari manje vavo ndo vanoroora manje vavo squad dzemanoodles ndo dzinoroora manje ndo vanomhanya kuroora because anenge achiziva kuti ndine weakness yekuti ndikangotongowana ari kubvuma zvemanoodles panapa ndakutokanda pakitchen vanoda comfort kuudziwa unoza kana wajaira ungoudziwa kuti uri dofo ukaenda muclass ukaripita madofo aiti tiri grade 1 paya ari grade 1 unzi ripita akazoripita akazovaendi ogona manje kanaona achidzidzisa vamwe mani kuti riri apa rere richidzokorora riri agore rechi3 richidzokorora grade 1 vamwe vari vagrade 7 chitora duster unoduster pa riri akareba kunda vese chiduster board ticha achiri tuma kuti duster board richiziva rege ra-expert mudepartment iro hanzi namazuru kola muri ndururani imimi kola kana kupaziva experience ka unobagara muri nguva yakareba indobva kuzvishavani mobva kupi haisisi tiri masvingo masvingo yagara inoziya ka masvingo ndaazviona masvingo ndo zvavo masvingo kashoma kuti tiite mistake zvedu vanhu vemasvingo ukaona wokupinza pakitchen afunga rutatu vasi vai vanongowira vanhu vemasvingo thats why vanhu vemasvingo vachinzi vanonetsa vanhu vemasvingo tonetsavanhu vemasvingo vanonetsa because havasaine contract vachimhanya vanhu vemasvingo one other thing atirombotaura nyaya yemadiaspora futi unoziva mudiaspora muno mamurori anozve kumhanya ka muno makasiyana nekuzimbabwe waiziya ukada kucherechedza kuti kuzimba tovana tukangosvika 16 17 18 20 20 tikatoroorwa katokandwa pakitchen kakutonzi mainhingi kunokukuka kana vasikana vese vari panapa vari kutozviziva vari mudiaspora vanozviziva kuti kunoku kwana muchinda yakunada kuroora ka because it comes along with the package haisi yekungoti tomboroorana mangana makusenda vandafuma ndakuhura ndikahura ndindoona moto saka mchindanofunga why should I pin myself down indine chance yekukwanisa kutsvaga ndikwanisa kungorova stonyeni kwandoda ndichizosara kuti ndiri bo waiziya ende ukahura zveshuwa unotoregwa imba shamwari unotopedzawo kudoloja kumwe shamwari dheni yatosara manje yekutorerwa imba yakashata kapa kuti iwewe unenge waita agreement nebank kuti chindobhadhara paunotorerwa imba bhengi rirabasa nazvo kuti wadzingwa mubamo zonzi wakaita agreement nezibhadhara imba iyoyo still ukadzingwa mba imomo bhengi rinoda mari yaro unonge uchitobhadhara mortgage yausikagare pamacho plus rent yako vakaipa shamwari sadero zvinorwadza shamwari inini have witnessed vanhu vekuti vakarambana uyu ari kugara kudenga upstairs ari kugara basement because ari kuona kuti zviri nani kutongoroja mukadzi wangu achikwirwa kudenga nemumwe mufacebook ini chichongotsvaga yangu yepazasa exactly because imba uri kuibhadharira ka imba uri kuibhadhara panoenda unoroja samwe ozobhadhara futi mortgage yacho hazviite pakaipa mufesi wangu pakatoipa wabetsera at least